The Reserve Bank of Zimbabwe RBZ richatanga kugovera mari itsva yeZimbabwe Gold ZiG kumabhanga emabhizimusi mangwana. Veruzhinji vachitangisa kutora mari mumaakaunti avo mangwanani echipiri. Mashoko ari kubuda panapa. Munhu usarapinda muna udzidzizere boka paya pano kuti chibva wasubscribe ulike utina on the bell icon. Avo muri Zimbabwe ZiG rara uchitanga kupinda mustreet tipinda muna munyongo wamuchinzi. Bhanga guru rakabva raisa miganhu yekubvisa mari vhiki yega yega pa 3000 ZiG kuvanhu uye 30,000 kumakambani kuti atarisire kuburitswa kwekutanga. Mari itsva iyi ichitsigirwa nemubatanidzwa wegoridhe, zvicherwa zvakakosha nemari yekunze ichatanga kutendera pamusika nechipiri. Ndiwo mashoko ari kubuda ari kubuditswa aiwa nagavhena aiwa vaJohn Mushavano vachiti aiwa vakatoisa mari kumabhanga emabhizimusi aiwa kuda kuti muzuva ranhasi mari iyi ichatanga ichitopedziswa kuti itopinzwa mumabhengi. Then muzuva ramangwana nezuva rechipiri vanhu vese nemabhizinesi vakutanga kukwanisa kuno withdraw mari mumaakaunti avo, asi pane malimits aisiwa kuti 3000 ZiG pavanhu. Ma-individual accounts angakwanisa kuwithdraw 3000 ZiG per week, and then kune mabusinesses kana makambani vanokwanisa kuita 30,000 anokwanisa kuwithdrawa kana kari kekutanga. Saka muri Zimbabwe mashoko ari kubuda munhawo chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhawo idzi. Pinai mucomment section medu musakanga no subscribe kulike chano on the bell icon. Tomochora mabdits anokupa pano paZim News Live.